tikatsigirana zvinoita zvakanaka because tinogona kugadzisa nyika yedu. Zimbabwe zvayakudaiko zvino haichadi marulers, yakude maleaders, vanhu vanope guidance but vasi kupe mirawo nemitemo yekuti ichi hachinzwi, ichi chinonzwa. No. Zimbabwe chainoda iri kutsvaga vanhu vanosacrifice upenyu hwavo vese paground, selfish, vanhu vanofunge vanhu kupfuura ivo. Saka ndo culture yeleadership yatiri kuvaka musociety nemupati. Vese muri kuona uyu ndiye shadow MP we-Transform Zimbabwe mu-Glen View North. Glen View South, good, thank you. You see, but he comes achishanda sazvino, by profession is a lawyer. Unoshanda une law firm yaanotoshanda for 15 years about. But unosiya zvese zvino achishanda zvekutenda kuti susu leadership haisi kugara law firm nekufamba wakapfeke suti yako achiti tarisai ndiri kuita it's about serving vanhu, kugara uchifamba nevanhu uchinzwa zvinode vanhu semachallenges emunawo mukatiudza, then that's how we build and grow to be better leaders. Unyasoziva kuti zvinhu zvii zviri kuitika ende zvinhu zvakamira sei. Saka ndokutenda zvinotosinetsigiro organizer
Transform Zimbabwe. Chii chiri kuitika nhasi mumusha weGlen View? Nhasi tiri kuita clean up nekutore marara angatakurwa tichibatsirana nevagari vemuGlen View kuti tikline musha wedu uite zvakanaka pasi pechirongwa chedu chinonzi Stop Blaming, Start Acting, kuti aiwa ngatisangotaura nezvematambudziko etinawo muZimbabwe asi ngatiwane chetinoita. Saka ndo zvatiri kutoita izvozvi nevagari vekuno vakazviorganiza. Saka tauya tivangozohaya equipment yekuti tigone kutakura kuti basa ripfuurire mberi. Muri kudzidzisa here zvakare vagari kana kuti muri kutora here mukana kuudza vagari nyaya dzezvekurejista kuvhota? Ndo vava riro hombe chaiyo iyoyo pari zvino. Basa guru ratiri kuita kudzidzisa vanhu nekutaura navo nezvenyaya yekunyoresa kuvhota, kuti gadzirire kuti tinyorese kuvhota. Zvichingotanga kunyoresa kuvhota tiri kuti as many people as we can toenda navo kundoregister, varegister vanyoresa vovhota. Saka tisingovakurudziri kuzorejista kuvhota kana zeki yatanga, asi tiri kuzoroti kuti vazovhota chaiko chaiko. And tinoita also reach out to many young people. Zvinokosha kuti vanhu vechidiki ndo magame changer e-election ya 2018. Saka tiri kukurudzira nevechidiki kuti hande tindonyoresa kuvhota, hande tindovhota, hande tindodefend vote kushere chinge tavhota. Saka tiri kukurukura nevanhu zvakanyanya zvikuru sei vechidiki. Takatarisana nemhirizhonga izvozvo zvakare. Vechidiki ivava vanowanzoseenzeswa munyaya dzemhirizhonga. Meseji yenyu kwavari ndeyekuti izvozvo ndo zvataramba ende ndo zvatinoramba. Tiri kuudza vechidiki kuti musashandiswa nezano kuponde vanhu. Munoshandiswa nezano moponde hama dzenyu. Zano haikurangarirei, kana yabva ipapo inongokushandisa iyo kuseya makadaro. Taramba mapato ematongerwo enyika anoshandise vanhu vechidiki. Taramba zvachose ende iko zvino hatizi kutombotenda zvachose kuti vana vechidiki vadi vashandiswe. Saka ndo imwe dzidziso yetiri kuvakurudzira patonga tichifamba. Tinonga tichivadzidzisa kuti aiwa musashandiswa, mirai muchishandise zviri rational, muchiite madecisions enyu ari rational, noti kuti mushandiswe kuponde vanhu hazviiti zvakanaka. muzoudza udzai uyo mukadzi ari kuya akapfeka yetu uyo ari pamberi apo, mudzai
ndetinde vatina vava vari papepa riri pamepeta ita zvenyino zviitwa naMPA yemunoehe vatinasa kutakurewo marara varipo vaplayeresi varina What is happening today in Glen View? Okay, nasi tiri kuita inonzi clean up campaign mu Glen View South Constituency. Tiri kukava primarily Glen View 3 ne Glen View 2. Clean up it's a follow up kune mamwe ma programs atakamboita kutanga kwegore rino iri. Chikonzero tiri kuita zvirongwa izvi ndechekuti Glen View yakaita mukurumbira wekuti kwakarwariwa kukafiwa nezvirwere zvemanyoka zvichikonzerwa nokusatakurwa kwemarara. Saka isu sebato reTransform Zimbabwe takaona zvakafanira kuti nepatinokwanisa napo tibatsirane nevagari vemunharaunda yeGlen View kuti vanhu varege kufa nezvinhu zvinogona kuavoidwa. So takabva taita program yokuti tichaita maperiodic clean ups patinotakurira vabereki mabhini. Theme yedu patiri kuita chirongwa ichi inonzi stop blaming start acting. Vanhu vanofana kunge vachiita basa iri varipo vakakundikana, asi isusu takaona kuti hazvibatsiri kuramba tichingovanongedzera kuti kanzuro yafeira, hurumende yafeira. Isusu tinoda kuratidza vagari vemunharaunda kuti tikabatirana pamwe chete tinogona kugadzirisa zvimwe zvezvinhu zvinotinetsa muupenyu hwatinorarama mazuva ose. Saka seTransform Zimbabwe tine chirongwa ichi checlean up chatiri kutakurira vanhu mabhini. Kanzuro inofana kunge ichizviita tose tinotenderana kuti yakundikana, ende tikaramba tichipomera mhosva hazvibvisi mabhini asina kutakura. Saka zvinoda vanhu vanotora action, vomira kungonongedzera vanhu kuti ningi ndeyatadza, ningi ndeyatadza. Tiri kuintroduce tiri kuti a new culture of politics whereby tinosolva ma-problems esociety nenzira yatinokwanisa kumagadzirisa nawo. Saka ndingati muchidimbu ndosaka tiri paground nhasi muGlen View South tichitakura mabhini, tichichenjedzana nevabereki kuti zvakakosha sei kuti tisachengeta marara uye kuti tihendle marara nenzira inochengetedza utano hwedu. Muri kuvakurudzira here zvakare kunyoresa kuvhota musarudzo zviri kuteera? Ndo chimwe chezvinhu zvatiri kuita pachirongwa chatinacho nhasi, kuti vanhu vanzwisise kuti responsibility yokushandura nyika iri mumaoko edu sevagari. Tikatsvaga vanhu vekupomera mhosva hazvizotigadzisiri nyika yedu. Nyika yedu iri pairi nhasi nechikonzero chokuti vanhu vaifanira kuvhota vazhinji vacho havana kurejista kuvhota. Saka tiri kuvapa kurudziro yokuti ngatiendei tinorejista kuvhota. Mukana wekugadzirisa zvinhu paunouya muna 2018 togadzirisa zvinhu pamwe chete. Imi sevechidiki vekubato reTransform Zimbabwe takatarisana nenyaya dzemhirizhonga munguva yesarudzo, munoti kudini hazvo? Isusu we condemn violence zvakanyanyisisa. Hatitomboda zveviolence zvachese. And maonero atinoita isusu ndeyekuti we cannot have ma-solutions ezvinonetsa mukati menyika inodu yeZimbabwe through violence. We cannot have zvinonetsa mukati menyika inodu yeZimbabwe through hate speech. We cannot have zvinonetsa kuti zvigadziriswe ma-solutions kuti ange ari zvinhu zvakafanana nemhirizhonga iyoyo. Hatitarisire zvachese zvemhirizhonga izvi, hatitomboda kunzwa nezvazvo. We think solution yedu yenyika inodu yeZimbabwe iripo, and solution inotongwanikwa chete pa-cash point, political cash point yandinonzwisisa kuti nini, it's your vote yaunoita on the ballot. The ballot musi waunokasta vote yako. That's the only way you can purchase your freedom. You cannot purchase your freedom through engaging in violence. You cannot purchase your freedom through kuita hate speech, uchitukana nevanhu uchiita sese mumagariro anoitwa mumacommunities edu atinoita isusu. We still feel kuti tinokwanisa kugara sevanhu vakanaka mukati menyika inodu yeZimbabwe ineyi, vanhu vachinzwanana vachigarisana zvakanaka, and still tichiramba tiri semhuri as a family, zvinhu zvichifamba zvakanaka, and still vote asingadiwe nevanhu achibva. Tinokuona vechidiki vakawanda pazuva ranhasi vari kubatsira mucommunity ino kutakura marara. Kune vechidiki vanosenzesa simba ravo, energy yavo
kuita zvemhirizhonga. Kurudziro yamungavapi pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Inoti that is a misguided energy yavo ngavaitore kugadzisa zvinonetsa mukati menyika ino yedu yeZimbabwe. Zvimwe zvinhu zvinotongoda saizvo zvamuri kuona kuti vechidiki varipo vari kutakura mabhini tichibatsirana mumakommunities medu matinogara tichiita sei nekuita sei, ndo zvatinoita izvozvo. Hatikurudzire vanhu kuti vechidiki vashandise simba ravo mukurovana nekuita sei. Aiwa kwete, hazvivake nyika izvozvo zvekurovana izvo. Nyika inovakwa nekushandisa simba redu takanyatsa energy yedu pane zvinhu zvinovaka nyika. Kurudziro yenyu kuruzhinji rweZimbabwe takatarisana nesarudzo dziri kuuya 2018 ndeyekuti chii? Ndeyekuti we want a free violence election. Tinoda kuti kuve nema-elections anokwanisa kutipa isusu a legitimate government. Hatidi ma-elections anoramba chimwe kwa disputed mukati menyika ino yeZimbabwe. Vanhu vachifa, vanhu vachirohwa, vachikuvara, vachiita sei. And at the end of the day, toshaya a legitimate government. Inonzwiswa nevanhu. Chimwe chechinhu chanetsa mukati menyika ino yeZimbabwe kuti hurumende inofanira kunge hurumende inogutsikanwa nemunhu wese kuti this government was elected by the people and nekuda kwevanhu. Zvemhirizhonga. Nasi tiri ku-Glen View 3 kumalaini kuna 46, 47 kusvika kuna kuti wataenda ku-2 tikubvisa marara mukati mecommunity iyoyo. Mabhini anenguva yakareba asingatakurwe zvinova zvine njodzi pautano hwevanhu maringaniro avo. So therefore what we are doing now is we are having a clean up campaign kuti tirerutse dambudziko remarara. Hatigone kuita zvese asi zvidiki zvacho vari paanenge atigoera napo zvinoita. City Council wanoti chii? Udzai avo. Ari pasera apa ndikuno akamara ichira munhu kumwe mumanhu yatozara yese tikasara tavanhu. Information that I go Transform Zimbabwe. Tungamiro nani mjako bari pamusoro banare tratinarera nditi. Kongerera nazo kuti chakurira mara kukorera zvikuchibata. Asikutsana asikusumamirwa. Vanonzi vangoma atiti Transform Zimbabwe ibata ngekuchite yemusapo. Ameno kuti kana kushika na kushika. Asikutsana kana kushika. Zokutenda. Aku ganti ni caca campur campur alfa pur alfa bisa sekali korela. Iba tuze nao iba yang pirate. Iba mama tu macam tu kure ari mumba pe iba. Kami cai pot kana korela. Tu kure ari mumba. Tu seperti ram tempi ari ari. Mai cai ni aku.